Yes. Angakaibate mbudzi ndakasimudza musoro. Wakaita. Pawakaita wenzwe. Pindura kuti usimudza musoro. Edwin Chubana auya kuseni kumbafana. Ndakaita kunge nchachema musodzi ya. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira ma problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active in system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Vachitumba vagara pavari Disabhuku ndoko kwakaitikira chino mama. Ndo vanombo vakamirira Edwin. Okay. Sabu Chitumba, mu village Chitumba village. Claim. Baba Aleni Marume, Mumudiwa Mudare Ramambo Makope. Baba Aleni Marume, Mumudiwa Mudare Ramambo Makope. Kuti mupinde nemwana wenyu mudare nemhosva huru yemwana komana wenyu anonzi Aleni Marume, akaonekwa achiita mbudzi mukadzi chinova chihani mudunhu reshangure. Nekudaro uya nepakasi dzavo Vane vanobvumira nazvo zvikuonekwa pasamoni ungati kwete. Ndinobvumirana nazvo. Simudzai ruoko rwenyu rorudyi muchitaura kuti Kibenia chataura chokwadi pamberi pamambo, chokwadi chega pasina nhema. Mwari ndibatsirei. Ndichataura chokwadi changu chese chizere pasina. Ndidzaizvi. Ndichataura chokwadi changu chese chizere pasina nhema. Mwari ndibatsirei. Muno musabhuku Chitumba ogamuchirai pamberi pamambo magara kuti muzotipawo maumbowo pamusoro pechitiko chakaitika mudunhu renyu. Saka mungasumudzawo here ruoko rwenyu rworudyi muchitaura chete kuti ini sabhuku Chitumba chataura chokwadi chega pasina nhema pamberi pamambo. Mwari ndibatsirei. Ini sabhuku Chitumba chataura chokwadi pamberi pamambo. Mwari ndibatsirei. Tatende. Ndemdari sabhuku. Pamusoro mambo, pamusoro makurukota angu. Chitiko chakaitika ichi ndechekuti ndakaona Edwin Chubana auya kuseni kumbafana achintaura kuti ane mbudzi yangu yakashishwa
tikati wakaona munhu wacho here akati akaona muramu wenyu saka muramu wangu ari muno ndingangoti iye angatsanangura munyatsokunzwisisa maonero akaita tinotenda anonzi ane muramu wacho awe kuno muramu munokumbirwa nedare kuti muwe kune mushuya zitanga gari domwe choni mapepa chinyorwa Sisilia shamba mkaka. Sisilia shamba mkaka awa asatedzera ida chikoranyi chishona chedu tunoti mkomo murume nditezvara wenyu muramu handizi muningina wemuramu ndianonzi Siciliani shamba mukaka Sisilia shamba kumanja munaka mune makore mangani 42 madedzwa nedare rino kuzopa umbo uzere pamusoro penyaya takatarisana nayo saka chikumbiro chetu chikumbiro musunzo rwororudyi muchitaura kuti inini Sisilia ndichataura chokwadi chega pasina nhema pamberi padare ramamba makope mwari ndibatsirei Nini Sisilia ndichataura chokwadi pamberi pedare ramamba makope mwari ndibatsirei pindaikira tobere pamusoro iyi taurise nyama pamusoro edare ini ndaienda kugadheni ndakanzwa mbudzi yamaikadzi ichichema ndakati mbudzi yakuda kubereka here ndakainzwa ndichibva parikova pedu patinoyambo ndakati mbudzi ida kubereka chemera yaita ngida kubereka kunge chinhu pandafamba pandasvika munyasi merodhi pangovharikidzika chete neuswa ndopandadongorera ndone mwana uyu chii chaari kuita ndadzoka mumashure mwoyo wangu wakaramba ndadzokera futi ndadzokera futi ndikapaona akatorera nembudzi anga akarara akaita zvokuita sei anga akaibata yembudzi yange akasimudza musoro akaibata asi chaioneka chake kuti akarara saidi ari pamusoro payo mheno marariro akaita asi ndakamona handinyatsotanangura marariro akaita semunhu ndakangoona pandaona kuti ndozvaari kutoita mamaziva nemunhu wacho handakumuziva pandadzoka mumashure ngati ndakaindodedza pashere napo pedyo kuti ndione kuti pane vanhu pandaona madhu akabva ndopandadzoka pakutendoka kandakaita handakutombosvika mberi ndakangotendoka ndopandatasa mashengi pandamona asimuka mwana tati naiwe uri kuitei pambudzi ndisvika nzini hapana zvanamboita ndotsvaga mombe dzangu ndati aiwe mbudzi yachemei kudai zvanzi hapana zvanamboita ndiregerere ndati ndokuregerere chii pasina zvawaita unonzani zvandonzi Polato ndopandakangobata zita rake unogara ku zvanzi kwaKondo ndopandakangobata zita rake ndabva mutarisa zita rake kutaura naye zita rake ndadzokera kumbudzi ndone mbudzi yachikorwa gumbo ndopandadzoka ndopandaenderera mberi nokuenda kugadheni ndakudzoka kugadheni ndopandasangana nanabwafadzi ndikati muchasangana nemiyedzi ndaona mbudzi yenyu yange ichirepwa kurepwa kwaitika yachikorwa gumbo yange yachikorwa gumbo zvanzi yange isina ndikati ndaiona ichirepwa asi yachikorwa chigumbo kana mapedza mati namapedza ezibhene vanobvumira nazvo zvadakatarisa nenyaya yekutaura hongo ndinobvumirana nazvo sokuti mwazvitenda zvinomvura inonaya here munyika mwambo vari kutambudzika nokuona nhamwe nokuti vanamhuri iri kutambudzika nenzara mvura inoya ichicheka ichienda kumwe mhepo ichitapura mvura nezvinhu zvakaomarara kurara sama ndoda kutendai nokuti chipinyi kana chaonekwa chikabuda pachena chikaomberwa kuenda kwamambo makope chinova zvakanaka asi mambo ndokumbira mundiregerere uye mukomana imboya ndiregereyo nechinanga nyangwe ari andaiti zvake ndokuti aiyo ndoda kungomubvunza chete kuti agare iko kuyandizi ndoda kungokubvunzawo kuti wewe iyi nyaya iyi iri kutaurwa iyi wakaita iyi wakaita pawakaita wainzwe pindura kwete usimuza musoro muromo wangu ngaushama wainzwe wainzwe saka akakudzwa kuti mbudzi inoitwa chinhu zvakadaro ndiani uri mwana mudikistere kuri andaeji asi mweya wakura unawo uchapfira mujeri waita adakiro kuti uri pasi pemakore asingabvumirwe kutonga saka mambo akugadzika uko zvinhu zvauri kuita zvaunopfuura kakomba kuti pu
wakaita zvanga mazvesere wakaita kana kuti akaira kana kuti ndo wanga utori upenyu wako usazudze musoro mweya wayo wakanga wakubata ndiani wakamboona achita mbudzi asi uno mumwe wakamboona achita mbudzi yake kana munhu tiudzewo pamwe wakamuona kutotanga iwa una kumbobvira zvona takatava kuti wakazvikopa unamwika zvakanaka kudai buda pano svipira kakomba hatiri kuzviona izvo watadza kukura musaka nechiranga Sibenya mwana arwenda kuchikora. Mwana arwenda kuchikora. Agerna nasisi ndowanga. Autogara na atete. Chi chikonzero mwana ari kuenda kuchikora. Pari zvinozva ngati pane chikonzero asi kungotoshaiwa mari dzaina kuendesa kuchikora. Regai mabva matifundisa zvinhu zviri pamusoro nechinanga. Ndikataura chokwadi Mwari vanopona mambo varimo varidzwe nzvimbo. Mambo, ndibvumidzeni kutaurei nemasabhuku arimo masabhuku ngati varipo sabhuku muchikwaka varimo muno. Mambo kana muchiziva kana kuona kana kunzwa kunonzi kupererwa neupenyu. Futi unonzwa tsitsi. Muraramiro rokuita murume uyu handigoni kutaura zvakawanda ndiyetenge kutsvinya sakusi kutsvinya. Iyeyo akagara takatarisana naye mambo. Murume uyu akaroora mukadzi wake. Mukadzi wake unoona 506. 6. Vana vacho vese apa rakaenda kuchikoro. Mukaenda pamba pamarume uyu vasina kuzvibata vanochema. Andikasvika pa. Ndotopupura shumba. Ndosaka ndatega nditaure kuna mambo ndiwo wadzi vedu ndiro vantu. Mukasvika pamba pake kumbedzera anofuga, mbama anogara, bondera anorarira, munochema mambo. Upi? Murume watakatarisana naye iyeyu mambo. Saka ndoda kuedza kutaura mambo kuti ndinyatso kuvhurirai kuti kana pese pamunoti shirikadzi paye pese pamunoti zvirema paye icho ni chimwe chirema handiyakuzwa aiwa musaseke ndozvazvitosekesi chirema chakatumwa naMwari kuti unotadza kuzwa kuti mararamiro hai asi bonde vanoita vana vanozvarwa mukaona mwana wacho nemunyatsona vana asi kana kubodza ndiyo chikora hakuna vana vacho mukavaona kana chokupfeka kana chokufuga havana maanogara kupi sabhuku runga sabhuku wangu chikwakapupurai pamusoro nechinango ichokwadi chiri kutaura navo takatomboza마wo kuti vana vacho vaende kuchikoro zvino munoziva vana adiki vanoda munhu anavakurudzira kuti vazoenda kupi kuchikoro takatendewo kuchikoro futi kuti vana vapinde korofeya but unozoona chite vasingaende kuchikoro saka ipapo ichokwadi zviri kutaura navo pane dambudziko rakasvika kana pamachembere paipa mukuti chibage chemachembere chiye chakamire ndakachikumbira baba wangu mungopfuurone ipapo muchingotika nababa wangu akafa kudai shumba handizivi kuti mweyawo hai vakapinda mumba mumhuriwo uyu mukomana asi hazvisekani alright okay matauro ndakasvika ndakatanga nichachema musodzi yangu nababa wangu shuwa ndakaona dhaga mumba mungai dhaga mune dhaga iri panzeri kusangana maplate hembe yekupfeka ndakazovanyima zvinhu zvandati vakatsva dresi rangu ndobva ndavapa vandatsva chokejesho vandavapa nebaresi ndikati munobatsirika situation ndakaita kunge ndichachema ndakazvivanza ndosaka ndati mambo wazvisi zvakanaka pamene vamwe best man muri yako waditu but chandinoda kukumbira mambo ndofunga ndiri kudare rewadi 2 ndine zvizhinji zvandaita zvekubatsira mhuri dzekutambudzika asi dzimwe dzakadzi kuzokwanisa kuzouya zvakafanana nenhau yezvikoro izvozvi kuzvikoro kwangu ndakataurira vanhu vese navabereki vane zvikoro kuti uyai nezvidhina mubhadhare mvura nemadhaka ekukanya zvidhina hazvisi kunetsa zvinhu zviripo uyai tibhadhare huni dzacho dzokupisisa zvidhina izvozvo tokupai asi ndinoona kunge utungamiriri hunonge uri mumusha hwemasabhuku ndorunotirasa vanhu vavatofanira kunge tichivaziva saka musha warunga zvakare kune dambudziko reutungamiriri rweusabhuku nekuti mukuru wemo akura ari kurwara zvisiyana vana vari kupa kuti vaite basa havachaita basa vaakuita mazvake mazvake mambo ndofuna ndatindoro nemashoko ipapa sakatira ida kutsinai
ndakaenda neorganization yeparty yandituma ipapo taendesa maripotsi izvozvo zvizozomuti anokanya zvidhinho acho hapatorina kwese kwamutosvika kwakuna batsirai chete mwari mweya wamwari amai zvakanaka ndatikumbira kuti vazouya kudare tiendese vana kuchikoro raitauraidzivaba vanhu vanonzi vanorwara hapana ndarika murumendokati vavo vanoita sei vanorwara vatinongaona kuhara nongaira mukuisi vavaika mumabaki mwemwe nouye vakangofanana kana mukaenda kumakwavo mukamutata vana vavo vari kurumura baba naamai vava kana tokuti mukanotora kana huku kana ibwa kana kati isikatengwe hapanai vanhu vozva vakangosika nomweya wamwari kuti chichaeza mumama zvakanaka vose mataura mazwi enyu muchitaura chimiro chababa muri kutsanangura kuti kudii panhau iri mudariro pamazwi enyu esa mataura esaya makatarisa baba muri kutsanangura kuti kudii panhau yagarira baba ava pabenji pamusoro inezvano inozikana namama pamusoro ichangamiri mhosva yaparwa mhosva semhosva yaitwa sezvayo yaparwa asi tiri kutarisa hunhu nemararamiro kwevapari vemhosva kuti chii chiripo chii chinoitwa tisingazihedu kuti mambo vanotonga nematongero avo vanoziva matongero avanoita nherera dzavo nevapfumi vavo nevari pakati nepakati hatisi kumisa mambo kutonga sematongero ani avo asi tiri kungoisa uso kuna mambo kuti mhuri yenyu iyi ine chimiro chipi posi piri mambo vachipedza kutonga vatibatsirewo kutarisa chikonzero nepana baba uyu nemhuri ani yake mubvunzo wandabvunzawo kutanga ndati mwana ari kuenda kuchikoro here ndatanga kunzwa kurwadziwa nezera kuti mwana wedu aenda kuchikoro ka kangaidza aipara mhosva inini nyaya yangu iri kuti mwana uyu haana kuparira mhosva kumba kwababa vake akaparira mhosva kumba kwatete wake tete vacho vari muno here tete ndionga wasuke nenyaya yenyika ichene nokuti awamira sababa asi mwana kune kwaaigara kwatete wake hanzvadzi yababa kuno vandiko kuno kubari ndopfungwa dzangu pamusoro yodari tinonzuro iri ndiki yandongobvunza baba wabereke nyoto baba wakafa amai vari amai vapenyu ko dzimwe hama dzenyu dziriwo ndinofunga tangosara tiri vaviri inini namukoma vandotedzana navo vamwe vakafa saka hapasina dzimwe hama dzamini nadzo dzamunoziva varipo vasara varipo vana vamudiki variko Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues. Herbal health clinic. Tinobatsira ma problems pabonde. So tine drink redu ratinaro iri. Rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwa na baba kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogara mo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita $, only $, chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool Herbal Energy Drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. taita kuti ndibvunze tambosangana nenhau yakafanana neiyi yomwe murume akanobata nguruve asi zvakadzoka kumageneration epamashure. Izvi zvinoitwa nemunhu ari kutandabudza. Unofunga kuti amungu usingachadi chokwadi tinogona kuti munhu ngaabatsirike asi paine nhau dziripo. Pane mhosva dziri kumashure dzakuyambukira kune murume uyu dzotapukira kubva paari dzoita kunge kutatapuya semidzi yembambaira zvichiyambukira kuenda kuvanhu. naye uyu murume watule makore mangani
52 wakamborwara taurisako kurwara kwandikaita kuti ndakambokuvadzwa chete nevanhu. wakamboita sei? Ndakambokuvadzwa. Kukuvadzwa sei? Wakakuvadzwa chiitei? Ndakagarirwa usiku. Wakagarirwa usiku uchibvepi? Pakumataushiva. Unodhakwa? Ipapo ndasingaendi kunodhakwa asi kutoti ndandangoenda kunoshopa grosari rinofunga kuri musi wa 26 December. Tabva 3 months. Saka iwewe nhau yako mukadzi wako mupenyu anobva kupi? Anobva Pagusha. Pagusha. Ana makore mangani? Vari mere muno mamai vacho? 1980. Vanouya iva. Ndiva 1980. Ukudzai. Havauya ivavo. Ukudzai. Havauya ivavo. Sekuona mandaita musha uyu nenhau dzimwe dzamataura dzekuna Sokoswe dzekumagadheni kuna Sokoswe gore negore tinoona vachiita nhau vanoto nedzimwe nhau dziri kuhaikoti kuti uyo abatsirwo nevari kufungidza ndo hama dzake handione zvichikodzera handione vachibatana naye varimo here mukati menhau dziri kwaSokoswe? Chiteerera manje dare rekuna Sokoswe rakangomirira kuti ndiwane nguva ndakarirega kuti rimboenda kuhaikoti ruvangu pane nhau dziripo pana Sokoswe saka ndataura kuti pane nhau dzenyika dzimwa saka iwewe kansera uchandibetsera mambo vakataura zvinoita kuti zviite mambo nokuti iyoyo mambo nyaya yekutaura namambo yekuenda kufamily shoko rikabva nekuna mambo rine weight nokuti dai kuri rufu rwake uyu hama dzacho dzinonokuta ipapo kana muriwo vanotenga kuti tivige hama yedu zvafanana neizvozvi kuno dai itamba inobva kuna mambo vodedzwa kuno vouya kuno vakatsanangurwa vanopinda mazviri. Ipewe contact yako kansela kana kuti nemuntu kansela manga mati mimi neruzivo rwamunaro tingabatsirike sei? Akazona kupinda amai indiri panext jone vanhu vake saka pane kuno kwamambo atinge vanogona inini zvandiri okay 0719 Ini ndine pfungwa yataurwa naamai avo. Ava amadhuru kana vakatorwa vatatu vakuru tangai akutonga musha imomo anenzi baba kudzinza ravo nokuti manzwa sezvataurwa izvi zviri kuuraidza kuti zviri padzinza saka vakatorwa kana vatatu kana vana vouya kuno kudare voudzwa zviripo ndinoona panenge pabatsirwa nokuti zvishuwa zviri papa izvi matsanangurwa azvaita muno mundaona alright zvakwana timbopinda imwe nhau apa sumuka iwewe uchaenda kubatana na kansela vachitumba tichataura mana lavuma muno kubatsira nyaya yacho kuti sumuka yenyuka judgment vari kuda kuti vabetserwe vachaenda kuna tateguru Nyamuseni. Muropanzvisa iyi nhau yembudzi yese ichazarura iki ichanozarura room ichaburitsa zvakawanda kuti nhau yepana Sokoswapo ifambe zvakanaka. Ndio pane nhau yedu vachange tichavashedza nechatanga dasuma pamusoro ichakamira amene kuti mbudzi yauya panapa yofambiswa sei? Muridzi wembudzi ndiani? Ndiwe iwe mbudzi yako unokosa kuichengeta ani ndeyako haichengetwe mamboingesoya asi kungoti sekureva kwamaita mambo kuti vehama dzake uyo vashedzwe kana vachinge vauya muzonyatsopa mutombo chavo pamusoro pemabatirwo anoitwa mhuka inenge yashegetwa kudaro chekubata izvo
Mbudziyo machengeterwa inoitwa inopiswa asaipiswe nesu, inopiswa nemudzi. Waita zvawanenge waita, pane chenuro rinotoitwa pamukomana uyu, pane zvinotoitwa paari kuti chikamu ichochi chekubata mhuka chibva chatoganuka zvacho. Sezvakaitwa umwe haisi nhau yekutanga kana kuti kesi yekutanga kupinda mudare rimwe. Saka parikubvunzwa nechinanga mapanzaka saka kuenda kunoudza vanhu avo vamwe yekuti ndoda kudzoka kunosvika pane ava umuridzi wembudzi. Ndanoda kuti munogona kunoichengeta. Aba mbudzi iyoyo atoba mhepo iyoyo yekuramba achitobatawo chii kana kuti tikati mbudzi iyoyo amurora wekwenyu amoyo. Saka ndima kutoda kuichengetawo. Akwanisa mambo tipewo kwamarume vaichengeta. Hakuzoitwa mabasa ayo tinozoita mabasa nekudzisirira. Iyo yaenda nedzimweni. Saka tiri kuti mbudzi varidzai mambo munogona ndimi kuti mupe custodianship yembudzi kuno munhu wamaziva imi kuti achengete mbudzi iyo. Nokuti kana zvaakuitwa hazvizotsvagwa imwe yekusuzwa kunze kwokutenge yazofa nedzimwe nzira dziri natural. Otherwise kuti tigone kuti muiti vachitumba ichengetei mangwana inofumba isiku, kana kuti titi vanhu ndiichengetei mangwana inofumba yabiwa. Saka zviri nani kuti titsvage munhu chaiye akakodzera kuichengeta uye agoichengeta mukati memazuva atinovimba nokutenda kuti haazokwanisa kurebesa chinangwa chekuchenurwa kwembudzi chisati chasukwa. Iwe ita basa iwewe. Saka iwewe wacho chimwe chini pamusoro inomona kubiwa pamusoroi ichokwadi chiri kutaura Shumba Vamuzuka. Mbudzi zvanga zvataura changamire kuti muridzi wombudzi uyu ave nayo. Hapana zvinokunda izvozvo. Izvozvo zvinoita kuti mhosva ichiri pakati pemhepo dzavo vanhu ava vese. Saka kubiwa kwaene kureva kuti rishambwa rabiwa kubva kune varidzi varo richiiswa kune munhu waba. Saka nyaya inopera yakadaro. Tinozoiwana kune kuti tikapedzawo gore tanyanyawo. Asi nokuda kuti tipedzawo mazuva machi inoita mwedzi umwe chete nyaya inenge yozokumbirawo. Saka mbudzi iri kuenda kuna ikuenda kune muridzi wembudzi. Abati zvamunoita mbudzi pamusoro yemambo makofi pamusoro yevakuru vedare pamusoro yevanhu vese murume inini manzwira andiri kuita nemaonero andiri kuita zvataura mambo kuenda kwatateguru Chuta Nyamuseve nembudzi yacho nokuti mbudzi yasviba wamuri kusiyira chinhu chasviba ndiyani kunenzi munhu zvawamutema mudzorere kumunhu uyu hazvichaita. Ini ndachifunga kuti mambo motakura mbudzi nemhuri idzi musha uyu une zvitema zvakakura munonzwa uku mopiwa nhoroondo. Iye ndikutaura ndine dzimwe nyaya dzandakapita more than 400 years. Ndaenda ikukuye ndanoudzwa nhoroondo yokufamba. Vabereki vangu vamwe vairamba asi zvakabuda mubvara maita basi necontribution yenyu. Ndofunga mufoni umu ndogona kutadzirai mapurogiramu ari kusendwa nelocal governance. Wiki rinori riri tight kuti isusu tiende kwaNyamuseve kuti titakure mbudzi kuenda kumba kurugara mambo ere yacho haitobvumirwe mbudzi.
ndosaka mambo wapa suggestion yekuti mbudzi kuveterinary handitika nekuti mbudzi haina kubatwa chibaro nhasi haina kubatwa chibaro nhasi mbudzi yava nemazuva ichibatwa chibaro payakabatwa chibaro yaigara saka inini ndandati mubhuku reveterinary zvipfuyo zviri muarea zvozikanwa mbudzi tikaenda nayo uku imbudzi dzakawanda dzimwe dziruripwa nevanhu dzashaika pataitendesa kudanga kwamambo makope ndosaka manzwa mambo wataura kuti tinogona kudzorera ushu nekuti ichashaika iri mumaoko mani mamambo nekuti mambo vaziri vanofudza mbudzi vane vanhu vari kufudza tine zvipfuyo vachikuita tine zvipfuyo zvingani zvashaika takazvesa ripoti saka isusu mukanzwa tiri kutotaura kuti avava vanokwanisa kumboitora handitika yombodzoka hazvireve kuti kusiba kwaita musha wavo mbudzi iyo ikadzoka ikokoko inowedzera kuwasvibidza inini ndiri kusekapagara pakatosviba kudara nyaya yangu yembudzi kai mbudzi ngaende nemuridzi wembudzi chikumbiro chatakuita mbudzi ngairege kunosangana netumwe mbudzi munenge makaisungiri aivaka magotora anozoita se pamusoro ichakadii isu mazivire duda rinondira chivanhu handiti chivanhu tinochiziva kana mhosva yaitwa seiyi uya nembudzi haadzorerwo mbudzi chivanhu kubva kumashure kwese kutochiziva mafambiro achinoita hakuna chivanhu chakadaro mbudzi iyi inotorwa nedare ndiro rinoti iwe chengeta mbudzi iyi richimirira chivanhu chinoitwa pambudzi iyo haidzorerwe kumubakwa yakanaka maita basa sabu imi muri sabu muri gurukota redare rino necontribution yamaita imimi ndimo watakupa task yekuti tichengeta tichaenda vanotaura haisi mhosva iyo hadii dare ndonoisa panoti vechengeta All right. Wanaita varume. Wanaenda. Taura murume ndio kupejera. Oda. Mambo ndo pamsoro hii. Murukona. Pamsoro hii. Mwanasikana. Next week mwana mambo. Mwana ashimwa mkomana. Akachinda. Unokumwakanisha mbudzi ngaiyeni kwakaitwa nhau iyoyo mazuva acho okwana shaka takafoaaichichidaiso kansela yo pako pauri apa uri papi apa pamigiri apa lungu rwavo rokutarisa mberipi alright hapana sango here risina munhu pandingaende kunoti ndanzwa kuti ari kutambudzika uyo nemhuri yake anokwanisa kuti vana vakevo kana vakura kana ye mukove wekusvinwa nembudzi anotanga kuenda kunogara iko kwachipfudza chipfuwo ichocho nedzimwe mbudzi aniyo yega ndava ndiri kushaya kuti dzimwe dzingaende kupi saka padzinokwanisa kuuya kuzundera mambo dzochengetwa dziriko handiwazvinzwa saka ndinoda nzvimbo yandinokwanisa iye wacho mubari wenyaya neanobetserwa newe baba wacho makutobetsera panzvimbo ipapo ndo panenge pachizoendawo nokuti kune 5 izvozvi kumba kwangu 5 dzine vamwe vakatiza ende dzimwe dzacho sezvataura uyu musikana achiti magotora yari kumhanya ende yari kubereka saka vana vanenge vaberekwa nembudzi iyoyo imhosva kurundana kwayo saka pa ndiri kutaura izvo mhandu tichakurukura asi for the time being kuti nawiyi
isvike pakumbomira zvakanaka. Iwewe mbudzi utomboichengeta patinenge tichiona kuti mbudzi inoenda kupi. 7 days ndinenge tichiita kuti tiende tinoona tatembo Nyamuseni kogadziriswa. Andino zvinzi pamazuva ataurwa nababa areva kuti mapurisa endai munoshedza hama dzouyu kana nezvidzidzire koti iri kwanzvimbo nauyo ngaende kwanzvimbo gainopedzisa kuti yasaremerwe kuchengeta chii next case vabereki vachofambena chakupai mazita evakoma vacho chiudza next case ngatifambe nguva yapera atikumbira kuti kana dai zvaiyakwanisa kuita sei kuuya kusaidi kuno kuitira kuti sipa tinobhouko tisatioramba tinawo yogarira zvaye kana tokumbira umupakosi mamba havana kuziva pakanongedza iwe zvako asi vari kureva muridzi ndosaka ndaandatipa Edzai muri dziwe kuti anogana kuenda changu chazvakuza ngawe anyatsodza. Imwe kesi ngaipinda patikasike toni. Varume vedari. Ngatifambe tizvi.